musi wa8 March inini ndaida kumhanya kubvunza kunyanya yemwana wangu akanga asungwa. Saka ndakubridge ndobva ndazotasa mapepa acho mamwe acho andada kunoshandisa kwakare ndobva ndati ndakanaubva ndobva ndakadzoka. Vakaparadza chibage changu chese nematanga vari 13 matanga kutonyatsodzigarira sodzichidya. Pandakasvika inini ndakaona munda wakazara mombe kuti pi ndobva ndadziburisa ndobva watanga kutodzibvisa futi kudzokere kumunda kwekwe kusvika ndakadaidzira asi varidzi vemombe vaitozvinzwa havana kuda kuyazondibatsira. Akadzorera futi ndiani? Vakomana vacho vakanga vakagarira kuti dzidye vavaifudza vana vavo ivava. Saka ndo vakanga vachiruwa mombe kuti dzokere futi mumakare imomo. Saka pandakazoramba chinetsana navo kusvika ndadzosvitsa mudhamu ndopandakasiya vana vaiva ndobva vazotiza nemombe ndakutaura varidzi. Ndopindura ndakazvimirira zvavari kutaura kuti musi wa5 March musi wa8 March inini ndandisipo ndandiri kuHarare ndakadzoka handina chandakanzwa kana ivo kuya vachinditaurira kuti ndo zvakaita mombe dzenyu pano handina zvandakanzwa. Ndakatanga kuzonzwa shoko rokunzi inini ndiri kudiwa kudare musi weFriday Sunday yapera iyoyi ndopandakanzwa kuti ndiri kudiwa kudare ndasingazvizive. Vanhu vakanga vane zoro rangu musi wacho iwoyo ndamaichifocha ndo akadaidza musi iwoyo mombe dzabva kudya zvikutoshandiswa nekutowana ndiri pano masoro echangano. Inini ndakazonzwa ndakushedzwa namunyoro kunzi uyai kumba kwangu mombe dzadya mombe dheta ndicharisira asi zuva ranga rare chipiri ndatonzwa kuti hanzi mombe dzanga dziri mumunda mavo. Une mombe ngani? Ini ndine mombe 2. Kwemi? Pakaitika chiitiko inasi. Asi makangozwa dzadzei zachikakuti? Zabo ndakatozobva musi wa28. Ati? Zabo ndakazobva musi waFriday. Makazobva musi waFriday? Yakaita munani? March 8. 8 March. Yakazoripotwa rini? Ndakatoripota rimwe nguva iyoyo. Aiwa. Pamusoro changamiro zvakaitika ava sevagarisano mombe ndadziburisa mumunda ndavapa ndobva ndatichiuya muone zvaita mombe dzenyu ndobva vaona ndobva vati mombe dzikaidzi vamwe varidzi vachapa havapo vanadika mangwana kuseni ndisabhugumbo iyeyo vandakaenda nayo kumunda nemumwe wacho akati mangwana kuseni ndouya nevaridzi vomombe zvochokwadi akauya nevaridzi vomombe vakauya pakati papangu aripo 7. Saka chinhu chakaitika panhu chokuti ivo vakanga vakavigana ndisingazivi kuti vakanga vachita kuti uyu anga ane zoro ndiye anofanira kunotaura nyaya yacho naamunyoro. Saka pandakazoti inini havorati ndikuda zvakati pandima yangu yaparadzwa nemombe dzenyu 3/4 of a hectare. Ini ndaitasa zvoma 5 tons. Maitarisira gora mira sei mamirira kaita kuti 5 tons nokuti yanga ndaida kupesa nokudiriza mvura yangu iri ini ndodiriza kuti ini ndodiriza maitarisira gora mira 5 tons ndo dzandaitasira. Alright mumwe ndiani mamuri mumnyaya muri mombe ngani 6 kwemi sabo ndakapirwa nekuti yakanga isina kunge yakasvika uko saka pandikadzokadzwawo chairman apa wakabva nenyaya yacho achitano. Alright ndingakunetsei sabo iyo ini ndimuputsa wasabva tauraiti ndinoziva mombe madyera dzakaita pamusoro emangu anosauta mistake chairman ndouya duku uyo ndiani zvesu vese vari kuda kutsungura uyo ndiani yayo akusarire Pachiedzwa mazita ndandinyura kuti Richard ndiwe gumbo gumbo taura chizo pamusoro changamiro mombe shuwa vamnyoro vakaya vachishedza ndasungawo kuja kuchete saka vaya kundishedza namunyoro kuti yaikuno muone zviyapa shuwa inini ndakashedzwa namunyoro bvandaenda ndine mukwasha wachavamure wavo ndaenda inini hatina kusvika kumunda mombe dzakanga dziri munyoro shuwa ndikatera wapana tida kumisa munyoro pane mombe dzani nedzani
ndikati singi vana vakawanda kudai so ikati tinoona kuti ndiani ngatichimisa vana titorina vana kuti mamuchiitana sei nokuti ivo vaiti yange rihombe yavo nevana takuda tichinzwisana nevakomana ndobva vachiti shuwa imuyeto tinoona kumunda kwacho shuwa mambo ndakasvika kumunda kurimwa pakuratidza kuti pakarimwa asi chikazondinetsa uku ndechekuti mombe shuwa makaita ground ndomaondero andikaita asi dzasisafana kubvisiwa papi ipapo nokuti mamusisina kana chaisirwa kunzi ichi tichachidai dai takangodziwana zvirimo shuwa tobva tasvika paipa takuchitaura nyaya ndobva titi inini ndichaudza vanhu varidzi vemombe idzi ndobva ndateera vana vabereki avo ndichivaudza kuti tikudiwa kwamunyoro mombe dzaita se dzacho taenda kwamunyoro shuwa tikasvika tobva tagara pasi amunyoro ndokuchinzi inini ndoda 3 tons vanhu ndobva vachema-chema vakati zvinono zvikaita kunzoko hatina ndokuchinzi muda kuti tiita sei vanhu ndokudzeketudza kutaura ndokuchinzi ndatatendura pamwe vanhu ndobva vachema-chema papanongomwe asina mbuya anonzi tichamatanhira yakazoti atengo madima waitasangana pakati vachinzi pakati papi vachinzi chidai matitiwo $5 pamwe vachinzi hausokei saka chiya tichibvunzana kuti iwewe mombe dzako ingani mari yangu inoyani shuwa zvadaro ndobva vabvunza temodhibha uyarapa ndakapindura kuti inini midi of May ndinenge ndakwanisa kumwe ndaita se ndawisa mari ndinenge ndapedza kuprocessa zvekoti shuwa koji yakanonoka ndobva vazomfonera tembo ko zvinhu zvangu ngatatembo vakomana vanhu vengoji havasati vapedza kana vapedza aiwa munondiona mari tichiuya nasi kutaura kwatikaita se kwatikaita makawirirana kuti kudisa kumasapo makawirirana kuti mari yavo kana ndisingakanganisi yatikaita tawirirana $5 pamwe yakaedwa bhaya sabu kuti arikwera muri kusabu mari kutaurwa makaizwa yakabvumirana vanhu pawakatanga kuita nyaya iyi muna zvakanaka chatinoda kuzodzokera kuna munyoro kuti mutemo kana takuda kuenda pamutemo chaizvo mombe kana dzadya mumunda mumunhu munotaurwa masakutaurwa zviri kubandii chii chinozotevera kudaidzwa kwevanhu vacho movoita sei vonoona pozouyani futi mashure macho imomo kana vakakavadza panouya vearex kana vasina kukakavadza panotauriranwa zvamune mawirirano papa nokugarisana kwenyu saka ini ndakavanzwisisa vachiti zvoshuwa kuti mombe dzanzi nevana saka inini ndaita sei munyoro muno ndokuchajai inini ndokuchajai amaifawo kuti agreement ka isina sabhuku isina chief kana munhu wearex sabhuku anga aripo aiwa makawirirana $5 panhasi kwete makawirirana chii nyaya yamunyoro ini ndakati inini ndikuda 3 tons ndobva vachema-chema ndobva ndati oright muda kuti svike papi ndobva tatsekedzana pasvika pa2.5 tons pa2.5 tons ndobva vati zvinomombe imwe chenenge ibhadhama ndati ikoko munonogadzisana chandiri kuda iniwe sabhuku gumbo ndori pakati unondiigira zvinhu zvinokwanisa kuti ndinotenga 5 tons ini ndikutoda chibage changu che2.5 tons icho kana kuti mari iri equivalent kundyi ku2.5 tons azvinetsi tai mari yamukataurana 2 tons dzakanga dziripo vanhu vavakakupai kunokuda zvisingazivi 2.5 tons idzo datakataura join out of court settlement yatakawirirana pakati chivanhu chedu tinogarisana kwedu dayakatoperera iko amnyoro ndosaka muchiona nyaya dzekumaruwa tichiti makabhadharisana nekuchajai nokuti hadziperere ipapo mauya kudare nekuti vanhu havatadza kubhadhara dai makabhadharana dai zvakangombonyikidza 2.5 tons that's a lot inini ndiri kutonga nhasi 2.5 tons handikupei ndomutongo wangu ndinoinvita futi munhu wearex oita probability yake kuti dai mamune zvanhu zvirimo hapana vashoma vanhu vane 3/4 no ndandakarima ke kuzundera mambo 3 hectares ndakatakura matsaga mangani 6 ndakatangira imudyara tinoda kuve tiri human takabvisa kanhu ikako mukati medu tinokugurisana tinotorarama sevanhu amunyoro
ndati mandiona nhasi siri mudhi wekubhadharisa ndaitanga ndakutende mubhadhara maida kudyira vanhu nokuti zvinhu izvo zvaifawo zvakasvika kuna sabhuku woto kuna mambo ureza munhu wearex hapana chinodyiwa chipfuyo chinodya mumunda wotadza process iyoyo kana muzva tinoda kubhadhara. This is a process inofanirwa kuti itwe. Toenda kutanza handisi kukwanisa kupa toenda kutanza ndine zute ramambo randingatokubatsirawo naro kupaiwo kuti mudye kwete kuti ndibhadharise munhu toenda kutanza. Ava vanhu vangu uri munhu wangu ngatiitei zvinhu zvireasonable titaurirane zvakanaka. Wanzwa munyoro titaurirane zvakanaka. Iyi nyaya ise dedendi muda kuita zvamuda kuita but mambo waramba because from zvitorana sabhuku utoona kuti kana ndai makati $5 kana akaita matanga 17 kakuletai imani i1 ton ndopandaitosetla ipapo tikasangana ipa 1 ton nguva yakaoma ino hatidi kupfidzisana ndokunzwisa vanhu vakatadza hapana kuti munhingirika but ngatirambe tine humanity iri mukati medu takaibvisa chete handizogara pano manga tichibasa kutongapo nazoona kuti muchiri mumweya wokuti tiri vanhu kunyembe ina handichakwanisa kupindura changamisa ina handichakwanisa kupindura pamatauro aka ndatoona zvakawanda chaizvo ndacherechedza ndamubva nyatsoona ende muchishandisa simba renyu handikwanisi kupindura zvinezvo nokuti imimika aiwa ndatopedza kana muchiti zvenyu vanobhadhira wandani yacho inini ndinongonyara zvamune matonga imini ndo zvandota sei ndo zvandinotambira mimuna machi kutarisira kuti chibage changu chasvika mombe dzingadye 5 tons dzononwa mvura dzorarama hatisi kufunga kaisusu isu hatisi kufunga teererai nomo amunyoro havasi kufunga muno mune vanhu vanofunga tikuti isusu dai matanga akaparara kunyembereje dzaifa mombe vatitei vanhu ndosati kuti ngatitambe tiri mweya wevanhu dai mombe idzodzo dzava zviri izika dzakatinhiwa kudhegu dzasingakawa kudzoka dai izvo tine zvimukuyu mudzimba tinotonga idzi nyaya idzi pamusoro changamiri dzinoita chimukuyu nechibofu chakadai so dzinoita chimukuyu dzichiita kuita sei mombe dziripo matanga 13 woita chimukuyu nechibofu chakadai so haisi mugurika iyi ndaida kuda kubatsiraofa kana ndapinga mangu vataura ava ndosabhuka zvikunzi sabhuku rakungorasipa ndindiri asi imi muti wakasvikapo makaedza kutaura namunyoro mukawirana $5 handindiri handizvo kunge matini amunyoro makataura $5 ndizvozvo machenjesi azobva kufuta vakanonoka kubhadhara vakanonoka kubhadhara machenjesi matauro aitwa nyaya vakanonoka kubhadhara but kana mauya kudare manje inini kana nyaya yadaiso ndinoda kuti muite appeal to the next court which is the magistrates court nokuti nyaya yakadai ini ndiri vachengetedzi vevanhu handisi vaurayi vevanhu ndinoda kusiya vanhu vachiwirirana ini ndangatifunza murume haasi kuona kuti 1 ton pamusakapei arifunga kuti mudza neri ngaadaidze munhu waarex aende munda hapana pakarimwa panooneka kavanhu panooneka nyange tisisipo panooneka kuti pakafa kuda matangiro handei paground kana manditendera inini ndikuti nyaya iyi toda arex ngati kana muchikwanisa ndodzoka mudare muno neripoti yearex saka nditendere kudzoke kudare kwenyu munoya neripoti yearex pamusoro imambo ndazwa munyoro vachiti changamiri ndaakuteerera zvanokutaura handiti ndakucheredzera ndakutaura zvanokutaura pamatsananguro ndanzwa paita vanhu yekunzi sabhuku vakanga ari vachisaina na $5 kuti vawekerana mari yavo tiri kuona ngeini nyaya yakadzwa sezvamataura kuti tiri vanhu vanhu amunyoro vatenda kuti imi mishangamiro achipedza nyaya enda nyaya tinoona ngenyaya yekona kuti itaure rese ipere pakuona kana vachichitenda kuti ipere maita basa batsiri vakataura mwedzi 2.5 tons ogreja 3 quarter of an hectare start question ndiri kupa judgment fair you start to question yourself ndiri kupa judgment fair pandinopa kuideliver judgment nokuti ava ndevangu ndakatya kuvatonga hatisiri mambo saka inini naugoko for 1 ton vari matanga avo iyaya hapana nobvisa mari
munhu ngainotsvaka chibage ape munhu dharau uyu handii chibage chakakokuti munongo yangochisiya panapa musi wa 16 nokuti nyaya yakaitwa kudhara but for 2.5 tanza that's a lot hakuna munhu akaproduce tofunga imimi chete ende hamuna kuita zvakanaka saka tinoda kuramba tine mweya wekuti tirambe tine vanhu mazvita endai munosaina mese nini mese vanyorerei vakanga musipo kasi mombe dzakadya ende kana vane mombe yavo pamusoro echangamiri chinhu chandiri kutaura ndiri mudare muno for the past 24 years mupanzwisaka inini ndaenda kumachechi kumusangano ndichiwana iri ndove chete dziri nhunzi mapanzwaka dzinonyatsogara kudya munda kusvika ndadzoka kuyo asi handina munhu wandakamboisa kudare zvino zvandakuita inini achiudanika hapana munhu anotadzwa kuita zvaanofunga munda make mupanzwisaka ini ndichaita zvanoenda funga munda mangu kana mombe yake yauya makaremo zvakawanana makaremo haisi nyaya kana pane nyaya tozotangira ipasi nokuti inini zvandirwadza mauya kwamambo zvandirwadza mauya kwamambo ndauya kwamambo mauya kuzoenzaniswa zvemashiripiti ninomanezviri manzwera munyoro manzwera zvemashiripiti handizvide uye toda kuramba tipanana respect hatidi kuda kupfuurira murayiro yedu pamwe ndiri too soft but ndoda kuti zvinhu zvirambe zvakadaro ngatisiyei gepi rokutungamirirwa nevanhu vedu vari munharaunda kana mafunga kuda kushandisa mushonga budai muno ini handine mombe 74 manzwaka ndaona kuti hapana hufuro mapanzwaka ndakabvisa mombe dzekukwakuita mitauramosaina varume uyu murume akataura kuti akataura anisa mombe yake ndozvaawirira kudai nyaya dzaipa kuti iwe kuno inhau yekuti wakatwatwa kuti usisanewainzaisirwe kuti wachinzisisana asi nekusaziva kwakazvita mupurisa wamama ngataazvai kunokwanira nhau yanetsa because mutombo wacho kwanga wakuenda kwacho kwanga akune masiku ngati nokuti yakanga yapa 3 tani pamunhu pamunhu wega wega tikati manje hatikaifanisi asi 3 tani pamunhu wega wega saka kula dambudziko ramunoita ndinokuti nyaya dzakadai so musadzigarira musenzenyu kana zitonga wainadzo kuno ndopa ndikabva ndatobata musi wacho ndopa ndikabva ndatongobata mupurisa ndikatani endayamai sainai masainai aiwa azvokutaura maitwa mombe dzakadya kumwe ende mosaina chete ende mosaina ayo ende mosaina vakanga varipe naikisa vanochengeta mombe ramaendaiwa nyaya mombe dzanziona adika maisaina musarambe muri muhondo dzamusingagoni unosaina miri auya kutoti amai vari kusaina vauya sekomiti saka ari kubvunza kuti amai vabvunza vasaina vabvunza vasaine kuti aiwa tativa nemombe dzakadya kwanongosainei tanzwa munoti takateererai zvanzi mombe dzangu dzanzi naamaizi fodya ndovangu vanozopa amaizi fodya ndini kai ndokusaka muri kusaina aiwa amai munoona nyaya iri panapa ndokuti muwirirani murambe muri vanhu mukati medu makaita masungatenza nekudzova vokuona munhu akupinga ivhusiri rake kwakuti onoti munhu iye ari right hazvina kunaka handidi kuti mudzokeredze muromo kuripisa izvozvo soda wapinga handidi kuti utaure muromo yokwandiri ndakaiva mwana mudiki ndirispekte nezvandiri unopinga ivhu renu uda undiudzautiutaure sainai vanhu sainaiwo mwana apedza ene munovaudza musi wa16 ndoda kuchibage ichocho chozotorwa panapa ene munovaudza batanidzai makaregedza kupisa chiketura zvinozokuzvikirai sungai zvazvakadii kuti matirirusira kuti tokumbira kuti musa16 wacho kana tatsvage chibage toisa pamba pasabhokwa makaita nyaya ari vanzi too soft munosapoti kumindi pana omerwa nekutakura
ndonyangera kuti ndikumbire distance kuna mambo muri sabweindopya ndiva oubi ndiyo zvinandishendesa ngawa inacho pano murume uyu haumbomugona toda kuchiona ndatorwadzwa zvokurwadzwa kurwadzwa zvichichika uchaute mambo wapedza kutaura aitiri mambo